Natumbi. Kamsuri mam. Kamsuri da. Gaulu ni nyaya. Ya mangaro. Na kizito parleo. Ano kwa village maparleo. Achimangarira Richard Manmuo. Ano kwa village kwa Nyawi village. Iri nao yema arikukema maseduction damages kubatwa kwemwana ari pasi pemakore 18 achiendwa naye pabonde. Ndakakumbirawo Kizito Parleo kuziisawo dare muchidimu tasatisa kuti kunge muchimhangarira Richard Manmuo. Pamusoro imamu dare ini ndini Kizito Parleo wababa mwana wangu takazodiscover kuti anenge aifambidzana na Richard Manmuo. Patakaziva zvinezvi takaziva kuti Richard Manmuo nemwana wangu vakanga vachiita bonde. Saka mwana wangu pane pakanonga kusvika kumba tatamutora tataenda naye tikati wanonga uri kupi, ndobva taenda naye kumba kwana Richard. Ndo patakazobata Richard takaenda naye kumapurisa. Nauyenda kumapurisa haana kuramba nhau yacho, akabvuma akati chokwadi mwana ndakarara naye kasvika pa8. Ndobva nhau yauya kukoti, ndobva yatongwa kukoti, judgment rina riri ipapo takasiya. Akapiwa community service polyclinic. Asi nichaita kuti ndiyo kudare inhau yekuti yokorora kwakaita nemwana wangu kuti dare randienzanisira kuti nhau yangu ingagadziswa sei. Ndotenda Makatanga kuziva kufambidzana na Richard rini? Takatanga kuziva musi wa 11 December. 11 December. Mangani? 14 years. Wakatanga kufambidzana na Richard rini? Gore rakapera. Makavazivanirana kupi? Ndokumbira kuti tikasire kudaira tifambe. Toka matanga kuenda pabonde rini? Hauna pamwiri? Maisangana makadzivirira? Musina kudzivirira? Richard Manmuo nawo waibva kai? Une makore mangani? Une chaungataura here maererano nemhosva yakupiwa? Zvisinei, vadare makasununguka kuda kuchibvunza zvamungada kuziva panhau iri pano. Sumuza bishamwana. All the dinner mine. What is it? Yeah? And the leader, I just need to have his. Hey, mwana anga arifuma mwana akaenda kumutizvozvo ari kuenda kuchikoro kupi? anodzidza pamispa asi ndakatomutransfera nekuda kwenhau yacho ndiya ndakatotaura nemanzvadzi yangu inogara kubenora nokuti ndikuona kunge ndogona kukanganisa nokuti handisi kuti ndikurodza mwana wangu achiri mwana mudiki 14 years
tautende kuchikora asi akaramba kuti ari munzvimbo inei futi nokuda kwezvinhu zvakaitika kunyange munharaunda chaizvo ndonzwa mwoyo wangu ini unorwadza. Mwana akaenda kuchipatara here? Mwana akaenda kuchipatara, mapurisa akatotora matesti zvese, asi panapa tine bhuku rechipatara ari kudzokera kuchipatara ndokumaniswa kuti kumusoro manje, asi matesti zvese akatariswa takatotenga mushonga watakatenga neinjection atakatenga zvese. Zvakanaka. Mwana ndikumbira kubude panze. Panapa taona vabereki vaRichard varipo here waana nani singangosa ukama hwenyu vamwe ndiri baba vacho. Okay. Saka panapa isa asina kutonga nyaya yekudanana nekuti yekudanana akatoenda kumapurisa handiti. Saka hasi mubvunzo kuti makazvitenga makaita sei handiti. Panapa ndibaba vauya, baba vaCynthia vachiti matare echirungu akatonga asi ndakakanganisirwa mwana wangu. Vatsika dzedu tozvisatesa kuti mubereki wese anenge ane shure yekuti mwana kana akura baba vachadya chibanda. Saka ndonyaya da kutonga pano yekuzama kuenzanisa murekwa Kizito nemurekwa Chanhuwa kuti pochimira sei. Matare echirungu akatonga zvakaitika asi mwana akakanganiswa zvakakanganiswa pamwana azvadzoka. Handinai vandabvunza kuti ana baba vanhingino varipo here vaChanhuwa Manhuwa handiti Manhuwa ndinongoona kuti auya nevakuru vake here. Imimi saaparirewo une mwana akakanganisirwa mavachifunga kuti kudii? Pamusoro idari ndaita mwana mudiki ndosaka mwana ndaende nawe kwamuri kuti ndinzwisisewo kutiwo pachivanhu chedu patsika dzedu nyaya yakadai inofambiswa sewo kutopoterewo kwamuri. Nhau yedu zvainoita inodai kana tikanyangouraya munhu ukaenda kujeri asi kunozouya ngozi inoda kuita. Saka tikuti ndo yauya ngozi yauda kuitwa. Unoziva pane nyaya dzinorwadza kutaura nezvadzo. Kubva muna February wegore rapera tikuramba tichingotaura nenyaya yekuchengetedzwa kwevana. Tikuramba tichingotaura nenyaya yevana vane makore iwaye echidiki aya vari kutorwa vachiendeswa pabonde. Kusvikira tatora taisa billboard murodhi umwe iro. Ndikanyora mameseji akasirkuleti akawanda chaizvo. Ndikaita ndakatenderera matunhu ese ndichiita mamiting ndichiunganidza vanhu. Ndakauya paMunyawiri, kwamboka waMunyawiri, ndikaenda kuPote Clinic, ndikaenda paParirewa Primary, ndichitaura zvimwe chete izvozvo. Tichitsva nezuva tichishoshomera kutaura nyaya imwe chete yekuti siyai vana vechidiki. Munhu anofanira kuziva kuti munhu wandiri kuda kufambidzana naye uyu murume here kana kuti munhukadzi. Mutsika dzedu kana wada kudanana nemunhu ndezvipi zvaunotanga kutarisa? Zera chokutanga chimwe. Chimwe mutupo. Chimwe. Atika ukatsvaga musikana wako madana nemusikana wako hatiti munodanana. Mosvika pakupanana kaiya munoti nduma. Handizvo? Mochinjana kachitsidzo chekuti vanhu mukudanana here muda kuroorana. Ndongo wagutsikana kuti makore aya anoita here zveshuwa. Handiti.
kana mapanana nduma makuenda kwana tete handiti tete votaura kuti zvamuri kuita izvi zvinogamuchirika here kana kuti kwete. Apa hapana kana chekurarwa nacho chatichataurwa. Izvi zvekuti wadanana nemusikana nhasi uno mangwana wakutotaura zvokumhanya unorara naye makazviwanepi izvi? Zvirimo here mutsika dzedu izvi? Zvino tsika hadzidaro, tsika dzinofanana nemazuva anodhairutwa. Tsika padzakamira ndipapo ende hapachinji. Kana watora mwana wemunhu ukamushandisa saizvozvo ukamutora ukaenda naye pabonde usina kupiwa mvumo nemubereki wake imhosva. Mvumo nemubereki wake unoipiwa chirudzii, unoipiwa kana waroora, ndipo unopiwa mvumo hani. Vana tete votouya ipapo ndipo panouya akapomba mombe yechimanda handiti. Vana tete vabvuma kuti takapana musikana wedu makatipa mwana wedu akakwana, mukwasha kubvisa mombe yechimanda. Zvino zvese izvozvo hamusi kuzvida neungwaru neuchenjeri, muri kungoti regai titakurane timhanye tiite zvatiri kuda zvinotifadza isu. Zvino inini hangu mambochina ipapa handiseke, handina kana wandosekerera, nekuti mwana iyeye ari kuurayiwa upenyu hwake iyeye anofanira kundirwadza. Pakadai munobvisa damage remwana iyeye, asi damage iroro hakusi kuroora, ikuimhosva yekuripa zvakaitwa nemwana wenyu kumwana wevaridzi. Kuvara tisingakunzwa ngezita iri rakambopinda mudare rapera muna February kana kuti March mano iri nawo hamuna ukamere ana manhuwa pane kamwana kadiki kakanga kachinjaniswa kunge kakatorwa zvekare kuma14 years kakazoti hamuna ukamere. Wepanya kudyapo Simba manhuwa kanzi kuchilombo Simba manhuwa Simba muno ndasekuru avazukuru vakarerwa mushana nasekuru saka vakushandisa semumeyana asi vane ukama ukama unga uriko. saka itori tsika kai. Simba ndasekuru ava vana vazukuru vakarerwa. Asi tsika irimo mumusha kai. Baba Baba vacho vari kupa vemwana damage kai riri kudiwa pe. Hongu mambo ndofunga sevanhu taona kuti mwana akanganisa takatomusunga waidimire muningina tikaenda kuna naaparerewa tikatoonesana tikakurukura tikati pakanganisika zvishuwa. Ndofunga ndakaenda musi wa27 vakati tinodzoka musi wa28 iyoyo vakati dasa kudzoka usina chawakabata mwana wako akakanganisa. Ndofunga semunhu aikwavanga uvhowa ndochita zvekutengesa padomasi. Ndakaenda ndawana 300 ndikati pari zvinhu ndambowana izvi naaparerewa. Ndikati asi munitarisira kuti tichadzoka. Ndizvo here nevaparerewa? Kwete mama. Kwete. Kana maura kutonga nyenyuka munhikirikinika kuuya panze mamuri panze kwe almost 4 hours 5 hours madi kutonga panze kuuya kwaya kumba vakasvika kumba kumina wangu ndo vatosvika kumba kwangu inini ndakati nawe inini handikwanisa sei kuenzanisa ndinoka yakudadari pamusoro ndombi yapanakasisa kudana kunokusoripota nawe yako pamaienda imimi kumba kwaparerewa maienda ndinokurukura nyaya dzeiko mwana wenyu anga akanganisa hongu asi mainokurukura chii chamaikurukura chataikukura ndechikuti mwana wedu akakanganisa muchikurukura nezvei nezvemwana akatanga kuti dziri nyaya dzeiko dzekuti mudii tooneka nokutadza kwakaitwa kutoita sei mwana wayo ari pasi pemakore 18 kwa hongu kana maakusakutaura navaparerewa nezvemwana uyo mune muchitaurei taitaura senhau yavadzoka naye mundare kuti mwana akakanganisa saka $300 yamakabvisa yaiva yei yekubvuma kuti takakanganisa yakaenda yakauya here mari hainokuya mama handi muzinzwa zvekupindurwa namboti sevatangamiri vachiri taura takaenda tikati makasaimirana here ndakazongoita sekunzwa
apana pavakasairana kana vakazviita ndakazonzwa yanya ndosaka umaona kauya kukomba dare nekuti ini pandavabvunza ndavati kumukarambirwa mudare kunzi hamuna kuti pamari muchatodii ndozvakuitika nepo hamuna mvumo yekugara dare iroro muchinyorerana pasi chinyorwa ichocho mazuva hamuna nokuti chinyorwa ichocho mukachiburitsa apa chinosungisa mese muri vaviri mukaenda kujeri because dare ramagara imimi nderei ramazoita chinyorwa ichamanyora ichi mamuchiti muri kubvisa mari yei imimi saka makugara dare riri kurodza mwana ari pasi pemakore 18 ndozvamuri kunduza kana nyaya yasvika pakadai yakuda mambo haisina zera nemi hamusisina zera rekuikurukura yakuda mambo mangwani enyu idzi ngadzishande idzi nochikonzero muchitadza kuchengeta vana vacho vachienda kunoita zvinhu zvisina hunhu nekuti imimi vakuru vacho munoshayiwa hunhu futi hwokutadza kuziva pamunoti bwa nepapi pamberi pamambo ndo pamuri kuti bwa kana tichigara ngatizivei kuti zvedu zvatinoita ndezvipi tine mvumo here yekuzviita kana kuti kwete handiti mwana uyu mwana mudiki zvizere mumamusha mameseji wobva taiposta achitenderera achingouya iwe chikomana unoitei saka musikana uyo waimudi toya pano togara dare pasi rezvizvi mangwana ari kukunzirai kuti ringe dambudziko moombera imi baba ndima kutosimuka kuti regai ndoripa iye chake chaaita chii ipapo chake chaaita chiwi kugona noita community service yekusora uchicheka uswa pakiliniki 14 years grade 7 kwako kusanzwa tsitsi 21 years hauna kana kubasa kwawati waenda kana kuti ushande kuna kuti utange kana kuunzira baba wako chaiwo underwear wakambirwa mbotengera baba wako kana underwear chaunotanga kuziva kunotsvaga musikana kana kuti utengera mai wako chari chaiva nematendensi $5 wakambovatengera indidairewe ndaka mai wako wakambovatengera kana Zambia $1 asi chaunotanga kuziva kutsvaga musikana chinotanga chii muupenyu wakaenda kuchikoro ukasvika papiwo pane kuti uite shungu dzekuti utsvage chikoro ufunge kuti ndoitei muupenyu hwangu wakutanga ufunga kutsvaga vasikana unovaitisei kana paine nyaya dzinotsamwisa kusvika kokupedzisira ndo nyaya dzakaita sedzakaita dzamuri unonzira munomidzi ndo nyaya dzinotsamwisa kusvika kokupedzisira upenyu hwemwana uyu hunozodii zera irori muri kuridzidzisa zvakadai what next kana mbanje kanodziziva the next kanokuudzai mutoriro wese kanouziva nhamo dzacho dzatiri kuchemanisa nadzo nenyika ndotinenge tutushasha itikotutu chabva ipapapa ndotwatushasha kuti umbafa indimejera mombe chinamhora ndoda mombe shanu kana ndanzwa tsitsi dhimeji nderangu ndini ndine mwana akatikanganisira ndatotaura ndikati kana ndanzwa tsitsi ndoda mombe shanu kana ndanzwa tsitsi kuchema kwenyu kunonzwika asi pane zvakaitika pamwana otherwise kana ngatiti mwana ane pamwe toguma tasvika kuti kumaoperation pochekwa sokati zviri munzeve kana zvirizvo zvirikoko wamonera pamwe kutadza kwemwere kuti chasiya zviri mumaoko edu papanoita kuongera
Parreo. Mambo. Kana wachichema unochema newe. Mambo inini chichemo chavanhu nyazochizwa. Zvakava nezvokunyepa kwawangada kuita. Uyu mini wangu akazonditi mukoma musadaro ndika. Kwauya nababa waina nemukoma wawo ndika. Ini ndakatowarwisa. Zvechokwadi kana mwoyo wangu nhasi mwoyo wangu unorwadza. Kuti chokwadi mwana ane 14 years. Izvo ndakupinda busy kuti ndakwanisa mwana kublenora ndika. Ndakutobvisa mwana pamisi pa. Funga kutsvaga nzvimbo dzechikoro zvinorwadza zverudzii. Ende mwana ndakasiya mwana waita zvamudezvo. Zvishokwadi mwana mudamura. Miri yake mangwana inonyangadza futi ini ende. Ini ndinina mukoma baba ndabatikana nemashugo vanga vakutaura emari. Vanhu vakauya vachida kuti convince kuti tirodze mwana. Tikaita bishi navo vakazobva pamwe pazvekusawirirana ndichibata mukoma wangu. Isusu tainge tichitotsvaga mwana kuti ari kupi. Panguva iyoyo jaji abva kutonga vanhu apiwa community service. Mukoma akaconvince mwana wamukoma wangu akatiza futi akaenda kumba ikoko kwaChidombe. Ndini ndakaenda kunomutora. Vamutora futi. Jaji abva kutonga nyaya. Vakaenda naye ndikanomutora ikoko akachengetwa. Ndakamutora neusiku kumapasti 1 usiku chaiwo AM akavharirwa mumba akachengetwa achinzi arikugara nevamwe ambuya. Akachengetwa nani? Nevamwe ambuya. Handina kuvaziva kuti ndevafi. Wanga pari parima mama. Zvino zvikurwadza kuti muitiro wavari kuita nekutaura kwavari kubva varamba vachiita sekuti isusu taipa. Zvakafanana naipa baba kutotora kwakaita kwakaitwa mwana uyu mama. Ndaigara nemukoma uyu ndiye mukoma wake wandogara naye pamba anolodya pamba pangu ini. Ndopavaiuya ndichifungidzira kuti ari kuona sekuti mwana uyu angoriwo mwana but ndonguva yese yavaitorwa iyoyo. Mamwe ini ndinofunga nepfungwa dzangu kuti hazvisi zvanhasi zvinizvi zvakare kare mambo nekutofunga kwandoita. Zvino zviri kutibata zvakanyanya zvekuti muitiro vari kuita dai vari kuti sori. Munhu anogona kuti sori mambo asi asiri sori. Handifunge kuti vari sori vana vamambo. Tikutoita kunge isusu ndisu takatotadza mambo. Alright, saka patasvika iko zvino mambo wataura damage ravo vakati vandadzosisa. Zvakune mhuri yekwaRichard kana muri uchema naParreo kana vachikuregererai handiti? Pane muromo wamambotaura kuti mazuva ano takarova vana zvinosungisa. Hazvisiri izvozvo. Kuranga mwana wako hazvirambidzwi. Zvino nhasi unoona imanje zvazokusungisa nemumbe 5. Paroda mai kubata chitorobho kufundisa mwana hunhu. Handiti? Kuregererwa kuchira zvasungisa honai nhasi pazvaita sei? Vana vedu havana vedu vana utsiu, vana utsisi, vana urohwa, kana vaita musikadzi, vakakura chimwe. Saka iko zvino mambo vapedza, zvavanoda kuti imi muchitaura naParreo kana vari vanokudzikisirai vane zvataurwa namambo. Isusu totedzera izvozvo. Vana vakacherwa vamwe vari kumahumbu kwavo. Uwindo rwayachema ichiuya muzvivezvedu ndoya makabva nayo kumatare mamose. Zamara masvika pamwoyo wokubereka toziva. Makakanganisirwa mwana akakanganisira kuda kwezvizvi. Tinokwaa kukumbirai varehwani daro tinotitsenge itudzirewo kana makasununguka. Semhosva yakauya mukati matiri tose. Zvichida pamwe mwana achitakura hatingasiye zvekare chiri mumaoko tichangoramba takabatana kana izvi vana vavo. Tidzirewo dzese vana vakatitadzira tose. Alright, mambo munogona kuvabvisa mambo imwe chete. Handidzisara dzafo. Kugamba tichinochema sinei matidzaina Mombe idzodzo ndodzidzorera pamombe shanu. Usafunga ndikuita zvokutamba muno. Mukuya muno mukazonditsemura musoro wangu muri kuti ndozvandagarira pano. Kurwadza mukuru ndechekudai so. Muri kuona izvo kuchipatara mazuva ano nyika yedu hainyatsoona mushonga dzinobva kuchipatara. Ini ndindaitobuda mari tikatarisa dzimwe mari dzemishonga dzakatotisisa ndofunga kana kuti iri mombe imwe chete. Nekuti mwana rekodhi remwana medical report zvaraitsanangura zvakanga zvisingadi kuti tigare. Tine zvatakandorasirwa nazvo. Zvimwe zvekutoti pamwe
zvinhu zvinonetsa kunyatsotsanangura zvimwe zvachona. Zvaibhadhara kana yeye ichagona kubatwa kana motikari yenyu yakatonomutakura yakahaiwa kuenda naye kumapurisa njira. Takatoendei kuti haya kutoenda naye kumapurisa. Nikiri mabhiuzi ese ekuchipatara iwayo ana abhadhara. Iye muridzi anobhadhara mabhiuzi ese ekuchipatara anyorei pasi anobhadhara. Hanzi mombe ina dzinouya rini mombe idzi? Akutoda kugara zvekare pasi nemhuri handingapakairi kandamira. Akutoda kuti kukanya urangana baba. Mumbosvama muchiziva mauya pamberi pamama ndinoda kutowana zvandiri kunyora pano. taura netikunene dzeti pano kana pasina tokupai isusu. Kurukure dzimwe nyaya dzichiri panze. Naparewa kwanisa kutipa bhiru yacho reni. Kwanisa kutipa bhiru. Iwe wakadai ndimusana nhasi svondo wanga wadaurara naye wanga wanonokerwa nei? Semamhanyira wakaita iwoka ndomamhanyira atinoitawo kuti pakuda kudhimeji racho. Taurana nababa wako unovadzorera. Taurana nababa wako unovadzorera. Kuti urove kupi? Kunyangwa kana anotsvaga neitsvagawo. Asi vamwe togona kuwana kuti 5 months sadza 5 months dzakawandisa ipa matonyarira henyu 5 months dzakawandisa hazviite. Kusi damage ke? Damage unotorwa 5 months kupi? Mukagara dare renyu rekurodza michi chinotanga kutaurwa kana mwana aitwa sezvi. Hapana kana yendiro kana chiinotaurwa zvotanga kunzi isa damage redu apa. Handiti? Kana usina damage rega kuroora kwacho uenda. Saka zvorwa damage rinotodiwa ipapo. Handiti? Then isusu takuti 5 months hafu yegore. Musungo nhango yakatiwa kuita mutambo wakuita musungira yagona kutosvika nekukundisa nguva yaakatiwa ingaachipedza mutombo wacho. Baba avo vati hanzi ndakangoenda kuunganidza 300 dollars pandaiendesa kuku. Mapanzwa? Yanga ichingopinda munzira. Ndati mapanzwa here? Mapanzwa? Oh, nyaya isati yauya kudare kwamambo maanga matsvaga ndobva mada kuendesa. Asi yauya kudare kwamambo kuti muchibvisa makuda 5 months. No, imimi mega makanga matsvaga ndobva mamhanya nayo. Asi kudare kwamambo makuda 5 months. Handikuda kundiudza pachena kuti mugona kutamba neni. Ndikupai 2 months. 2 months vapedate. Nyangwe kana muchizosvika 5 months but within 2 months tinofanira kutatanga kuita something. Kana pasina zvataita then nindoita yangu action. Next teacher. 14 March ndoda kutanga kuona action yekuti matanga kuita zvinhu. Tuirana. That 14 March ndoda kutanga kuona action yekubhadhara mombe idzodzo dziri ina. Dzabhadharwa dziri ina inoakomana ndoda
ndoda mafigures emamedical bills amakainkeya. Mamedical bills ndake uyu ndiye anoabhadhara. Ende uyu wewe handitomboda kuona uri padhuze nemusikana iye. Kana mukamuona ari padhuze pemusikana pacho ndiudzei. Akukumbira kuti kunyange nayo valorezi wavo mwana nekuti pamutunzo watanga uya anga atodzidzawo kuno. Saka ikoko vabereki vakatozotsvaga nzvimbo yekuavhoidha vaviri ava kuti vasangane. Saka chacho chikumbiro zvekare uno mudare kuti kana zvichibvira newavo wacho ngaachiriga kutotsvaga wedu nekuti uya kwanga aita marumedzero kwamanzwa anga atodzidzawo vavo. Saka kuvaungano ari kuchemerwa maona kuti taipaavhoidha kuti vasasangane nekuti zvaizounza futi zvichidadare rakapfuura isikakupai tisine dambudziko nemwana wedu but tichizobvunza mwana kuti chii chakazinge chakumutuma kudaro isu mwana tanga tisingamupe mari but mafigures emari aipiwa nemukomana kashoma kuti mwana atadze kundiringa because mwana anotaura ndopiwa $15 mwana ane 14 mani isi ndokupaona unoti kwere manje inotobutiza pamba. Saka nangotopaizveke kuitira kuone pamwe tinotopinda basa tingaswerere nyaya yatopera hanzi mumbe 4 handiti kusvika musi wa14 March zvimwe zvidimbu zvemombe zvofanira kunge zvatanga kutouya handiti tofanira kunzwa action kusvika musi wa14 March. Ndinonge patanga kutaurapo matodzi audhara baba wakutosvika kuchinja mwana kuno kunomugarisa kumwe handiti itorinzira kuvaseparata iyoyo mativi ese achamuramba achingotsiura nekuko kuti ramangwana remwana ritese rinake. Saka nyaya yatopera mombe 4 dzofanira kuenda kwaparerewa kusvika musi wa14 March ovanonga nechaitika zvichida pamwana nevabereki tinonogara pasi kana ikara mari handizivi kuti mudare mungatitiwo mari pamombe kana parerero kuti zvichida dzinogona kuzotadza kuti nyika tirisawana dziri silivheri zvichida zvanga zvakanaka mukati medare kuti tirangane kuita chivi pamwe chete tisazounza kumwe kukakavara mumashure mecherevo chino. Kana nyaya yatomwa kuno kudare kuno kune mari yemombe yedare kunotone price kudare munozoenda moona office muna pano mazuva ebasa vanokuudzai kuti kana panze mombe ichida kuuya iri mari inouya yakadai vanogaita zvinizvo zvinouya kuno kuofisi ndokominikana naparerero. Ndisingazive kuti mari dzangu dzekuchipatara idzi kana ndakadzoweka mari dzangu dzekuchipatara nguva dzimwe vanosvitsira kuma $85. $85 wasunga washamwari iyo unotsvaga wega kai handiti umwe ubatsira navabereki ino yari ine mari iyoyi kora kupera kumwedzi uno taisaidetrasha kupera kumwedzi wozozova vamwe kuti hazviitwa handiti wakaona anenge azviita umudza kuti kubata moto. 31 January $85 iyoyo ngaiuye kuno kuofisi. Mombe 5 idzi mombe 4 idzi dzinouya kuno kuofisi hadziende uko. Iwo hauna mombe yaunotambira dzinouya kuno kuofisi. Kana dzauya kuno kuofisi iwo unofonerwa uye uchitora mombe dzako kwakanaka. Ndinokusaini izvito parirewa na Richard Mama